mweya yakasimuka uchenjere zveiwe tute zvekuti uzo vanhu vemunonhasi vari kungoita bhisinyiri nezvinhu zvavo haumbozi kuti vari kuita nezvei bhisinyiri yacho koma mukasainhai vanhu muri bo iyi yakati ww ndikutaura zvangu nevanhu pafoni kona imwe muri sei nei ndichangomuka I'm just waking up muri sei matomuka here makusena naye muri sei guys zviri sei mupe bhaketi reblack iro kuti vandogezera inini ndo zvinozoita kuti skini yangu ivave kuti chitini chatogezera inini ndo chogezeswa dzimotikari muchiisa domestos izvozvi domestos ichisangana neganda rangu panapa torai cheblack ndicho chaangageze motikari ichocho muri seko naimi vanhu ini gore rino zvakatibata gore rino iri rakaoma zvakatibata matsotsi anesu gore rino matsotsi atifungira pakaipa chaipo gore rino yavndamira mushe takabigwa zvemota nezuro kaisusu muti chii chakadaro ichocho vanhu varingoita basa rekuba motikari tibatsireiwozve batai nhamba iyi munetsi ndipe nhamba atoni nhamba yemota batai nhamba idzi AFF 75 09 zokorodza mwanangu AFF 75 09 it's a purple Sienta yakaita kunge iyo taiwezurirwa nezuro kuma 5 chaiko driver akangonzi andei kumasasa uko muri kuona Sienta iyoyo ndeyepepo muri kuiona takaibirwa nezuro around 5 driver akangonzi tiperekedzewo masasa nevarume 3 kwakutotorerwa mota inyowani mota iyoyo takaipinza ina kana 2 weeks haisati yatomboita basa mota iyoyo vakatora vakomana saka ndibatireyo mukangoionawo ichidhiraivha haazi muridzi mumotikari iyoyo yatobiwa zvayo nezuro pamuchekacheka pedu pana pake apa saka tibatsireiwo amazvona tibatsireiwo untoona kuti vanhu imboka dzevanhu I think vanhu vakungoti targeta because zvanyanya what is that nonsense unoba mota nyowani unoziva kuti takabva nemota iyoyo kutanzania tichisafa tichiita seise munhu wongosvika uchihwezura motikari ini ndikakubatai ndichakuchekai musoro manje muri mboka dzevanhu muchatozoona kuti ndiri mushurugwi kudarika izvi chii what is that rubbish yakangodai so guys it's a purple one ndichaziva kuti zvichiri zvekubira nere kana kuti zvazvokumakana because ungangoti motikari dziri chingobiwa what is that vakasiya futi driver akashama ari nudhu asina kana chainacho kumusira kugoromonzi mukaiona mota iyoyoyo please batai zvenyu number plate ndibatireiwo haisi yavo vanhu vavo it's AFF 7509 muri kuona the Sienta is purple though it's just like this white one of mine but that one is purple saka mukangoiona ichidhiraivhwa kana yakadhampwa it's ours it's mine just give me a shout out kuti maititi mota yawanika nezuro jai kuma5 vanhu kutopinda kuti hanzi kuna driver wedu tiri kuenda kumasasa ndiye masasa ndiye hakirosi vabata driver naye kuno muchota wegoromonzi we thank God is alive but the car is gone and the car is just 2 weeks it's not even haisati yatombondipa kana sendi motikari iyoyo
asi tambonipa kana 1 trip mota iyoyo. Saka be careful because mbavha idzi Zimbabwe inenge yatovhurirwa mbavha kuita dzekuvhurirwa chaidzo. Zimbabwe yatovhurirwa mbavha. Uku tiri busy kugadzirawo uya wekurovera mota yangu. Unodzwa dzimwe news dzekubiwa kwemwe motikari. So you see kuti unotoona kuti mhepo dzacho kazi mhepo dzacho dzatitangirira 2020 kudai so. Mhepo dzacho unoti dzatitangirira kudai. Atobvisa Land Cruiser padeni because zvinganetse because mbavha dzacho hatichazivi kuti dziri kubva kupi dzichienda nekupi mbavha idzi. Ndakutombobvisa motikari dzese idzo dzidzi payadhi because hatichazive tonoisa kune more security amheno iku because unopisira watoshamsika. Saka mukangoiona munditipire moto yemurandakadzi. Nditipirei kwamangoionera because akanosirwa Goromonzi. Zvinoatizi kuti Goromonzi yachona iyoyoyo vaiendepi. Goromonzi vane vakuendepi kwa iwe mwana? Marondera. Ko kunobuda kunze uko vanenge vakuita sei? Like any country read that side. Vane vada kuenda kupi? Mutare. Saka vanongona kunge vachida kuishandisa robbery. Vosiya. Dai vachitisiro mota yedu iri mota kwayo takatoipinzawo musununu. Vabe zvavo vatisire mota yedu. Saka aiwa magadzi aripo zvavo padheni but takutongotya. Unoziva kuti chika unopedzisira wakusisatombozvo zviri kumbofamba sei. Zvangofa nechiLand Cruiser chiya chine zvinhu zvinorema makamera machichi what chinobiwa ka. Ndo chaakatotageta because unoketa kuti kana uchipinda muhudhu une zimota rakadaro hauchazivi kuti vakavhura maziso ava vanenge vachinyatsomavhurirei maize. Saka unotozongopedzisira kutongoti waiketa. Saka mutitsvagi mukangotionero yakapakwa weather yabviswa zvinhu kana kuti chi let me know ndiye murandakadzi. Ani mazvona. Noketa kuti vanhu vanopenga sereki. Anti number plate maibata mukangoionawo. Guys, vane mota muno you would understand. Vane mota munozvinzwisisa kuti vanhu vanohijeka munhu na5 masikati. Unohijeka munhu na5 masikati unopenga. Watadza kumirirawo usiku. Mauda kutijairira manje matsotsi ndikutokutaurira iso. Vamwe chavaputisa musoro nepfuti because ndiriko kujairira ikoko. Toshanda isusu tichikaura isusu hatikwerete vanhu mari dzavo panapa. Mabombo clats ongo yachungotora ongoti hanzichi. What the fuck man? Chakubhurai musoro ini dzangu mota hadzibatwa zvekudaro zvekupenga zvamunoita zvekungoba motikari mutangi munopenga. Mauda kutanga oneni manje ndikutokutarirai pana paki paipa yaka garai mamisa paipa pane tumota twangu pana paki paipa. Pana paki pane tumota twangu garai mamisa mola tanga hondo neni pana paki paipa ndikuzvotanzi muri mashurugu muri chiika ndikutokutarirai so pafeya chaipo muchanjairira. Mauzonjairira manje. Get away hanziri ndakati mutadze enda kuchikoro muite marombe man. Fuck off. Inga vanhu vada kundikujairira so. Wafunga kuti tisi toenda kuTanzania kunotora mota kuti imuye muchingotora mabombo chate vanhu. Fuck off man. Kuzvimba makumbo vanhu vachibuda Tanzania kuti ongo vachihwezura mota yemunhu. Ndosaka vamwe vanhu muchizopenga kumhanya mushini chaipo. Kungohumana wiri. Ini ndokuendera pasi penyanza chaipo ndikutotarira iso izvezvi. Pasi chaipo underground. Handitomboite izvezvi. Onjairira mani. Inda vanhu musingatye utya kuti hanzi chi. Ini yangu inodzoka manje because inini
Handi munokeda inini manje handimboitire dzungu ende handitombopanike kana kuti hanzi ndingabva ndatokwata zvokudaro zvekunyanya ubva ndatoti yangu inodzoka. Chakuhereretsai brain mukada kutange munopenga majaira kuba kudya zvakapfupi nokureba. Ungoti unongoita basa rongobira munhu inini ndiri shirikadzi. Ungoba mota unongochuba mota idzi wakadzishandira. Fuck off man. Vanhu vanobanda kupengedzwa brain man. Ngoti mwe munhu atenga kanhu kake ongosvika uchingohwezura une uchihwezura chi kana uchida kubaiba wega kusina mota dzevanhu unotora mota idzodzo vamwe achizvimba makumbo kubuda kwese kuTanzania vachinotora dzimota iwe wakangomirira kuzohwezura brat shit satan. Ndosaka vanhu vachizoroya man unonoroi vari right zvekuti varoi vari right sereke mwanangu unozviona sei? Nei mwanangu varoi vari right ka vari right because munhu chaiye kuti umugoneka haumbomugoni saka ipapo ari kunzwa sei achidriver mota ndeyake imota yake yaari kufamba nayo izvezvo ndosaka vanhu vachipengeswa because vanhu brain dzacho chaidzo mumwe munhu anongoda ngopengeswa ngomhanyiswa bani so kungotanga ngoherereka kana kutanga kukwenya kuita sajob because vanhu hai manje inini unobira shirikadzi yakaita seni inini ndiri shirikadzika inini mwari anokubhagura nemapunishment manje ndikutokutaura imbavha imimi uende munotozviketa kuti kune munhu anonzi maititi shirikadzi ende manje motikari iyo ndeyangu manje kana mamuchifunga kuti mangobira munhu asina basa imota yangu yaya munonyeba tofisana kumapena chaiko chaiko nhasi ndotoswera ndichikutsvagai ndoda tonotora inifomu yemasoja kwachiwenga uku ndokutsvagai chete mirai munhu ndokupandai chete yangu mota ndoida ene ndikakubatai ndichakumamisai zvekuti muchanyatsoona kuti kune rimwe timu risingabirwe zvekudaro. It's a purple car. No, it's not the blue car. It's a purple Sienta like that one. Just exactly like that one. You see that one? That one is a purple one. They stole the purple one, and the purple one is new. Yakatopinda msino no. Tasata tomboidyira kana mari. Tata totudusa pamshikashika pana paki pepe. Vanhu vakungosvika vakuti una driver tukwenda kumasasa. Ndiye masasa. Vasiya iyo nyenye uda usiya skirire nyure kusiya munhu akashama yororo. Musi wani chakubatai ndinokushamisa ndikakucheka izvinhu zvozvo zvamunosera muchishamisa vanhu. Mabombo chati. Vakuzoti boha manje. Mobira shirikadzi inoimba dzevanhu varume vanoita basa robira vakadzi. Ndosaka muri mavheila wakafoira semurume wakubira vakadzi. Inini shirikadzi yakafirwa nemurume. Ime hamusi ndakafirwa nemurume. Munobira munhu akafirwa nemurume munopenga. Yangu mota manje aizo mota yangu iyo ndatoisa announcement mukaiona motikari iyo yepepo nenumber plate yandakutara iyoyo mundiudzi chakuchekai maprivate parts imbavha muri mboka dzevanhu vanhu mazavana kuti mushande zvenyu muda kumirira kubira shirikadzi mobira shirikadzi munorwara yaine banga hello ndipewa banga ndidye mango mani stress ndipene mvura inotonhora unobira shirikadzi unopenga so kana murume wacho akafa ndoudzani murume wangu akafa murume wangu akafa ndoudzani kuti ndabirwa motikari ndoudzani imhosva here kuvashirikadzi imhosva
Mwaza kuti nana murumano. Alomuka nakarara chirowa matsotsi. Matsotsi muda ndichairira murunzwa matsotsi. Matsotsi muda kupinda mukati kati murunzwa hondo yamuda kutanganeni so matsotsika. Matsotsi muda kutanga hondo nechirikadzi. Mina imbonele ndichakubatai. Matsotsi muda kutanga hondo nechirikadzi. Jokes aside, guys. You know what? You know these people. Manje vatanga one ni manje. Ini yangu wo haipere zvekudaro. Yangu wo mira ona. Zizori kuchipirwa motokari uitadza kuchita kuti undibvisire panapa tivatetese tiri mumachira uona zvinhu izvo. Zizo ukutadza kukasire kubvisa mari panapa uvate mumachira uchivata uchivhunduka uchitadza kuvhunduka semunhurume chicha kutadza kuti ukasire kubvisa mari upinde mumachira newo zvizo tichakumamisa iwo ndikukutaurira iwo uchingodisapia chicha uri kuita kugweru iko kugweru kwako chicha uri kuita kugweru ndichipirwa mota kugweru kwako kunechi kune vakadzi here kugweru iko kwauri iko cheka mengu yangu ndipe mvura iwe chicha uri kuita kugweru iko uchitadza kupirwa motikari pinda mota izvozvo uye kuno chicha ari kuda kugweriko kunge kune vakadzi here kugweriko kwauri mukadzi wako ari kutoka chibirwa uchingoti mudiwa asina basa uya kunoku chicha ari kuita kuna mukadzi wako here kugweru chicha unenge uchitowo futi wewo wauzoda kundichairewo zviro unopenga sere ukutadza kuti azvinhu zvokuti tivatitese mumachira munomu kuitira maproblems ikona stress bp yakwira kusvika paafterme bp yangu makwirira inodzikiswa natime yauchasvika uchasvika nguva ipanapa iwe zizoyo Dati uchasvika panapa nguva isangofona ingoti mudiwa ini zvinhu zvichiniomera kuno kundrindeka handinozviona kuti ndosaka ndaida kuita chirikadzi amudetsero futi varume vacho muri useless man muri useless man murume anogara kunze kwese chauda uchigarira gweri unogara gweri kune chii kugweriko chii chiriko hakune kana ane sitonyeni raiti here kugwerikoko ndiuda pena maipo kana ndibvira utsvake private jet uye neprivate jet kunoko handisitomuraive kuti uye kuno kuita zvekudhiraiva unosvikira ndapa panapa nebp mota yepepo yaenda panapo uikotaazina basa here soingoti mudiwa ndoziva mudiwa here ndoziva mudiwa uya kuno handiti masweti nothing mota dzangu ndichipiwa panapa ndoziva izvozvo here mota isina kana 2 weeks iyo nezuro ndizuro chale vakabonderesa mota nyowani zuro ndizuro mota imwe yopiwa chii chakadaro iyochocho
Mazonjairira manje. Munotanga hondo neshirikazi. Ende imi vatsotsi ndikutoziva kuti munotoketa kuti kuna maititi. Manje ndikutarire pafeya manje. Ndakukuitai chirukazi. Muri mbukadzi vanhu. Ndoda kutai chirukazi yangu mota haipiwe motikari yangu ini munonyeba imi maunozonjaira manje. Zviro nezviro makarova chale panapa. Muruchakwe kutandarire utapasira kutwala unezana nini panapa. Motikari yo ndikuida. Ende motikari yo inofana kuwanika iri intact. Kwete zvoubhoda hanzi chichi. Ndichandire mbavha inini. Mapurisa apindira inyaya dzemota dzangu. Munzwa? Mazera yangu mira pa traffic muda radizvo. Pa traffic yekwenda kugoro munzwa naona mota yangu. Amna kuiona. Mapurisa mauna unezana muzvona. So I'm going to Banazura, Banamota along that road. Madame Jimizan, Mamono, I am at Sotiavan. Me never. Kind of rubbish is that? Bazaramuru and the Reggie. Motor is Jungobiwa, Moda, Motor Yabio, everything. Cousin, who went over watch another in the bureau motor. Who would I know the bureau motor which Vegasun Jagananga? Abanamuna, no Buddha Banabanas. Cousin, I'm going to Vegasun 6. She Jagadaro to Cousin Vega. There is accent in the bureau motor. Cousin, I'm going to Vegasun 36 Pana. Cousin, in Vegasun Jagadaro, Pangoya, Uchema. Bibi yangu yakwira. Bibi yangu yatokwira izvozvo. Bibi yangu yakakwira. Haya. Saka mapurisa acho akati chii 9 minutes. Mapurisa acho ati ngawatsvake mota iyoyo, otherwise mastation anovharwa ndokumura hembe pamberi pemastation. Motikari iyoyo ngaiwanike. Ndikuvapa 2 days. Handisi kumboita zvekutamba. Zvavo zvokuti hanzi chichi. Mukona mwana wangu anga achiziva nyaya yangu anga. Ende anga aitozvawo kuti mahwani akundiudza nhasi. Izvo vakaita zvinhu zvavo nezuro. Cousin uri miremonowo cousin. Unayo cousin yangu kuyu. Cousin, Auntie, good morning. Morning, guys. Saka uri kupoda isabirwa motokari udaenda Kuitsvaga. unotsvaga mota uri sexy kudai. Unongopiwa kana Land Rover. Unayo cousin yangu sexy yakaitawo.
cousin iri kutoita sexy panapa. Unodzoka neland rover yani cousin wakuda kuita mukweso muZimbabwe. You are becoming mukweso in Zimbabwe ani. Wakufanira kudzokera manje. Cousin ngadzokere kuLondon. Cousin uri kwenda wane mukomana? Wakanyengwa? Wakanyengwa nani? Cousin handidi kukutsvagira usanyengwa nani ndiwakomana tuwe muno mntu usina mari. Ndiani akunyenga iwe? Which friend? The other one. Which other friend do you have expect me? Uri kuona kuti wakunyengwa zvisina direction panapa. Ndakuti ndemene yandakupa masikati wanga wanyengwa nguwai. Handi masikati tiri kuenda kune pemene uhu. Iwe usapesitonya nto yakomana tomuno matuna mari kazi hatuna kana mapounds. Munhu wacho akunyenga driver chi? Moto. Nguyazizo. Ndoda kukutera nemwe mota. Wakuda kuita msikanzwa, wakuda kudzokera. Madetse ekudzokera ndapi? I'm ready to go. Yeah, my son is still cleaning up. You go with that one. With that car. But nai boys, munhu ari kuenda kupi isu tsabirwa mota. Naiwe mechanic. Ndiudzirewo. What you guys are going to hang out so that Munetsi comes back? Oh. Or then you get a taxi. So okay, so my son will just drop you on, then you come back, because we need to be doing things and we need to be working on this stolen car. Oh, you are already dressed? Yeah, no. When I come back, I'll just get changed and then get ready to go. You are changing again? Yes. Yes, in the afternoon you have to change, because I told you we are going to this rich people's affair. You need to get one rich bastard cousin. Because you cannot just go back home without getting one rich bastard. No, from Zimbabwe, no? No, from Zimbabwe I can hook you up by one freaking... Yeah. So I'll have to hook you up. Hi, guys. I want to hook you up with somebody. I'm akunyengwa hara. And akunyengwa here. Oh, here. Oh. Yeah. So say 1.1. Jesus Christ! At this time of day. Yeah. No pula. Sandoze. Mukona takuta zvevarume ngaachidzokera kuLondon. Uda kubva pana pairi mimba zve. Inanzi uchengeta mimba dzevanhu gore rino. Don't worry. Akangwa. Smota ipi. All right. Tayabiwa. Hello. Takabasa ngebhodho rekoko anditi. Chukwa. Who's saying hi, Chuba? Who's that? Hi, Chuba. Who's I don't know who that is. That's my last name. Really? So they know you. Hey, Sister B. Hi, Auntie B. How are you? I miss you. I'll see you next week. Hanze, hi, cousin. Cousin, uri cousin yenyika ka. Cousin wenyike. Ungazondona ku UK ko kamne name chiti hanze ngilebi yako cousin. Usazondiignore ndadzokera uko. Pobvudzi. Saka chisi chaona ngoona bvudzi chete. Hanze ndipo. Usaka usina mari kuzongoona bvudzi chete. Funga zvimo. Cousin is getting cheeky these days. Arugara namaitita akuwanza freedom of speech. Kash. Zvingori contagious. Manza shona yangu nhasi nezondaitukwira kunzenza ntaure shona. Today. Taura. Vaudze cousin. Taura shona ka. Borekera chaiko. Borekera. Iri kufaya iri kwamuri kweko. Aya vakataura ine shona apa kuti chirungu. Nimorosa ine shona apa kuti moro cousin. Hanze hi cousin. Nesoro vai kuseka. Mindivhiringidza kuti hanzi I don't speak shona. Tie boga aiwa kasve tokunda ngobota poda. Oh guys, I gotta go see my friend. See you later. Cousin shona yake unonzwa tsitsi, unotomunzwira tsitsi. Dzimwe nguva
What do you think? Any views? Do you want to marry my cousin, security? Why? You are here to protect only. I like that. You don't want to marry, you want to protect. Security, come, let me give you 50 US. I know, right? This is the security we want in our country. Because they don't look at the bums and the hips. They are here to protect. Oh, beautiful. Mechanic, how far? Yeah, almost there. You want to marry my cousin? No. Why? You are here to meet guys. Mechanic, how down go to security? Mechanic, how chanyeba wewe. How you did a simba udo? Vitamuna. Waraona regumbo makanika unofa makani unopedza mari yedhizel. Cousin, I love you. Have you seen an hour? No mota yeve pamushikashika kakaniwe unongosvika uchibvunza usina basa ingatataura kuti imotikari yatatatenga kuti tiise pamushikashika. Handi mota yepamushikashika yanga iri pana paki paipai ndandichishandisa setaxi inga munozviziva kuti I'm into taxi business. I'm into taxi business. So what happened is matsotsi akauya ari 3 vakati toda kusvika pamasasa amaona ndobva dhiraivha wangu achibho vataurirana mari hanzi vamheno kuti akakoneswa sei kukwata vanokwatawo varume vacho havari useless. Andikona ndo mabirwo akaitwa motikari ndobva anosiyiwa kudomboshava unongoziva kuti varume vanongojoka kana pasvikango yemapurisa chaiyo yematsotsi chaiyo vanopfava kuita vakadzi. Saka akapfaviswa ndobva asungirirwa ndobva anokandwa amene anzogoromonzi amene pai kuti mubhini here kana kuti pai asina kana nduwe zvokutoti nduwe chaiyo yanga yatorwa nevakomana. Saka that's what happened. Saka my son anga achikwata kundiudza because anotoziva kuti unongoziva kuti momuzi wacho vanopenga singaiti. Saka azomuka kumakuseni undiudza kuti ndo zvakatoitika maize. Saka ndestress. I'm too stressed. Zviri kubuda here mechanic? Yeah. Tabirwa mota meli. Tabirwa mota isina kana 2 weeks. Yakangofaneka center kedu kewhite kakari pano pamemanje. Tatati timboisawo pamushikashika kuti tiwane tumari as a tax. Yakatobiwa nezuro. So nyama irovi anzi chimurombo harovi murombo harovi chinengu. Saka vana ndo vatozoya chindudza makuseni timomzi mota yarwa pasi. Saka we just pray to find it. And it's armed robbers anongotorawo unoitisa crime osiya unless vatoitora kunoitengesa but yanga yatoo nenumber plate shishiya. Saka pakaipa guys. Mbavha idzi dzatonetsa. Izvizvi ndikutonzwa kupera simba munoziva kana kuti ugeze unenge uchingonzwa simba richipera. Vhurai mahwindo perfume yakazeni imba yese unoita headache. Unaiwana aiwa akatokwata kuya kwandiri akaenda kuna mumwe driver wangu so akatomudza kuti hama 1 apa momzi nezuro yanga iri pama 1 futi nekurohwa kwaChelsea toenda futi tonoti futi motikari yabiwa. Saka vaitokwata nezuro vakati vatozoya makusenana haina track ainyowani is only 2 weeks haina kana track tatatoisa parodi this week haina track but I think rega ndingozongoita zvetracking zvacho izvozvo because zvatonetsa. Saka amen kana yangoendawo ndo zvazviri kudaka toita sei
They reported everything. What? Vakaripota vakadini vatozondvinga makusena nayo kuti mhomzi motikari yakaenda zvokuti pamwe pacho nditozombofunga kuti majokisini. Saka mukazoona taakungonzi taakungopfuura vanhu zviri unnecessary ka ndo mari dzavo dzacho bhozi vanhu vakuda kutonetsa. Ini handigoni zvekudeura ropa but I think togona kungozvitanga bhozi zvinganetse bhozi munhu anongoda kungoba unoziva kuti munhu uremerwa so nezvinhu zvimwe munhu unoona. Handine stress isingaiti kana kugeza handisi kukwanisa kugeza ndirimo mumapijama. Unogeza chiwanzi motikari yaenda unofunga kuti mari inonhongwa here yokuti ungatoti hanzi it's okay yoda kupretenda kunge it's okay. Kana kugeza handisi kugona pamasikati tine function ungosvika kuti mota yako yabiwa unoziva unongoshamisa. Do you know kuti ndakabvisa chiland cruiser chacho ndikanochisa kune imwe hama yangu ine security iri worse than yepamba panapa. Ndatoona kuti yakutotaimirwa. Last time security wangu akapfuura futi 2 mudenga dzimwe boys dzichijambira mukati takapaka land cruiser hiyo ipo panza ndobva ndatoibvisa ndikati budi chigara ini land cruiser nekuti kwake kune security iri worse than mine here kwake manje ukangosvika kana 10 ninge away 100 meters away payard pake usiku noise dzinoitika ipapo kahumiri. Saka vanangoti chegedzanisana netudiki tumota utu ndo twakukonzeresa. Amen. Kana iye ari yedriver wacho aendesa nevakomana bhozi mota yanga iri nyowani tichangomupa rumamiso because ina handizi comedian zvekudaro ndinozomboita hora ndinotozomboita hora chaiyo kana zvakandibata iva nditozviziva ndosaka vakwata vakabva vauya makuseni bhozi handitoziva kuti nini ndinozombosiya zveukomedo ndozomborakasha vanhu zvekuti vanotozviziva. Kuti vaikurosesa here ine number plate kachichiyo. Manje yangu hainzwaro inini manje vamwana inodzoka ndichine hope nyaya nezuro kai. Ndozvaakataura ndozvaari kutaura kuti mota yakangoenda. Saka ndingamuite sei naye? Ndingamuite sei munhu ongoti mota ndozvakaitika haana kurohwa hapana pakarohwa. Chala ari nani uyu akangoti ndazobirwa mari at least chala iwo anga nechibhono nino achirakudza kuti ambopiwa 1 or 2. Manje uyu anga asina kana chibhono nino kuti mbavha dzacho dzaidei kumurova zvonetsa zvinhu zvacho izvozvo zvemadhiraivha acho vaya hamene kuti seiti unoda kunge uchadhiraivha mota dzako wega uchibva panei uchienda panei because pane zheti because ndiye akanoitora kuTanzania. Saka muzvona kuti pane zheti ka pane zheti but ina handimhanyire ina handina dzungu rakadaro ka ndinombongoti hawo ndozvaitika very sorry ndozotanga kuita mainvestigations pandichazobata kuti waita zheti ka ndopaunoona kuti maititi is not a comedian. Unotoona kuti maititi is wrong turn chaiyo mushurugwi bozi maititi wacho hadzitorina kana kutokwanawo zvadzo. Bozi vanhu vanoda kungwara vachingwara zvisina haungwari pazvinhu zvemunhu dikita remumwe munhu unochingwara chii mavhe uyo ndipo chibhuracho chacho chimwe chandomboshandisa panhingi. Pazi pamba kani haina kubiwa pamba imi ndozvandinotaura here imi vanhu
ndikutaura kuti ndipe chibhurasho chai chandakamboshandisirwa nanatari. Totaura kuti mota yanga iri kuna paki, imi muri kutaura zvekuti mota yabiwa pamba. Hamunzwe here? Ndipo inonzi chinhingi changu nesitu chekujegesa foni nesitu. Panogona kunge pane zveta ndamana munozviona sei? Woza ungabvuwa yanyoita munyama iro wiki rino iri kuti uyu amurohwa uyu aitwa sei uyu vada kundijairira varume ava bhozi ndiri mukadzi mazvoni. Varume vada kundijairira kuti aiwa toshandira mukadzi ofuchi manje mukadzi wacho anoshandira aka ibenzi chairo bhozi mukadzi wacho akangwarisa andwa zvoni. Saka dzimwe nguva vanonge muchiti tikuvhara mukadzi ka musingatozoti muri kunyura mazvoni. Unogona kutoti tikuvhara mukadzi usingazoti uri kutovharawo imwe tsotsi oro rinonzi maititi bhozi mazhetsi aya ekuvharana tinomaziya. Isakakurira mugeto ka zvekuti hatimbovhunduke zvimwe zvino zvatoda kuchikidzirwa nevanhu.